baba manganzwa sei baba? Ngoma mawani rasa. Baba mangoma ruru munomzimba baba akapenga baba. Munondo mune mwana noimba. Baba ndiro pane mangoma kutoka manzwa zononzwa uchitemwe nemusoro baba. Ana pressure wezi. Chababa. Vacho wangu wezi. Zvezvezvi muno muZimbabwe mudara. Mawani mudara. So nganzwa sei kaholiteni keka baba kodi ucharamba uchipisa. Baba mawani baba. Kapira mdara mawani sekuru injandi mboma sekuru iwe mawani ngoma sekuru mirokanzi kandandi kacho baba waizi Takanzwa izwi lili charamba ujipisa receive ngati baba receive baitipisa baba baitipisa Takanzwa izwi lili charamba ujipisa receive ngati baba receive baitipisa baba baitipisa wani baba wachifila sei ayo anachifila aje yanyepero unongo chakwachika musoro nogutsurira so baba ungocharwadzwa neapa sekura uchimodai uchanyepero mvezo baba ayo abana ayo waenda andidzi mdare ayo mdara waizi abana mawani wachibhama chikurira chisekuru pinda namugheto woliteni baba woliteni zanyepero wewe izindandi idzi baba iwe azingoma dzotamba unotyoka makumbo sekuru baba unobhenda makumbo so baba mawani Dengenda mwa chichichi sondovunduka chichichi andishuiri kwa 27 boy baba shamwari apa ndasina nogadzirira baba iyo fana nengo ariko aitorwa mangoma shamwari apa ndine shungu dzokuvaona sei amawani shamwari atofana tobatikire ngoro kubaya waizi tingachezi mawex 1 2 1 2 azviite shamwari azvichaike baba azviite shamwari totobaya chiti izvo ndagaya shawaizi kuti ichibodira mechipisa iwe tifana tsvaka masubscribers waizi awanda afana kuwanda waizi baba unyepe mpeso unyepe tifana tazvizvazvo iwe wore kozvana tifana kuvaregerera unozonota mufano waizi mufano uyu mufano dato zvokubata zvichisimba ndotova subscribe unyepe baba unyepe mpeso wangu atomudedza king Safe baba. Abo baba. Omana oneka tine nyedu iri panapa tine channel inonzi Black Throne TV. Mamunzo nezvaere team. Tisati. Amsati. Inini hangu kusedi kwangu ndakamboinzwa but andizoziva kuti inotoone zvinhu. Black Throne TV inoitwa nezvema action, inoita zvakasiyana siyana, madrama machii. Omana kuda vanhu musubscribe Black Throne TV. Inoita sei wamana? Makasubscribe?
Chatemani. Itsaya baba. Bata basi. Toni foni yako. Muta muna subscribe. Asa matudza ngoma wangu atakutodzwa mwoyo mugeto chiya toziye kuti netoone zve. Tengwe ono kuti chingoidarikira. Fambise shoko mana. Bona mfezo. Anoizi wangoenda kana pa YouTube baba izi. Iya buda apa iyi. Chete baba iyi. Ungobaya boys. Subscribe chete watopedza basa izi. Ungotopedza boys. Abana mfezo. Yotoboy. Wotoboy kweyo yako iri kuti. Ka ezvi. Waizi. Zvachakoita baba semo baba izi. Apa. Waizi. Electron TV waizi. Subscribe watopedza. Pane hondo iri baba. Abaya nyanya boys. Sazvototi inotoburitsa everyday mandande. Everyday baba. Baba toneka makapropisa nje. Sadaro. Baba ka. Choka waizi. Aboa man. Asaka boa. Masimbisa boys amaizi. Arigeti bayo man. Dai amaizi boys. Yesaya Electron TV team rangu rasimbisa zvinhu zvamanje manje chatongokumbira subscribe share and like. Tine Facebook page zvekare roti Electron TV channel, mukaenda ku Facebook page mungolike mafollow amaiziya. Saka team rangu zvaizvo zviri kusimbisa rikuti subscribe to our channel Electron TV channel kuti tikure munhamba amaiziya kuti tizowanikwa tichiacta nevanhu vakawanda mushure menge matipawo masubscriptions tozowanawo kukura muchannel. Saka tiri kuti team rangu rese riri kusimbisa zvaizvo yo Subscribe and share Electron TV. Yo.